Kana atadza kunzwisisa zvamunotarisira uye hamuna kutora musango. Pane pamakamutora. Munodzokera kakuvaridzi. Pamunokwanisa kutora mari. Handiti. Muroora uye ndikutadza kuwirira munai pandinoti. Zvine tsama yamunogona kuita zvinhu zvisipi nai. Makangoramba makanyarara. Tarisai maodhiyo. Tarisai maodhiyo dzamai. Ndozvinoitwa kana mubereki. Nokuti kana muine vana, imi ndimukuru, vana vanavadiki. Vanoita zvese.
Ati mimi mgona wa msina kurela nini. Asina kukunzwa ya. Munu zokira kwa akara ya wako. Kwa sababu mimi anikachitaza kukunzwa ya nukuti amusa amai waka mbeleka. Muzokira kwa mbeleka waka lela mamu. Mwone sasu vitu kwa mwono wako kuti ndizo yere pala ya mkuza. Jaapiti. Mwuri ituguti ndeni. Sese zubita la nama ifa nautanga makarapasa. Mugadzi risa. Samai. Nola kwa maka mtuwa. Sese macho kwa kuta uriba. Maya peza. Kandugo na tamai mimi. Amsukuta majuti zeina baba. Alright. Atoko na iwa maya. Mandoza tau kwa na Amwene vii. Masini kwa tau. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Ndamuwedzera kapa. Kana kupai dambudziko munodzoka nakapa.
Baba. Mwana nchi akupa yari kutoka kumbuni. Dozo asungwane dari. Mwakamchibaiba mungu madiwa ni dari redu ombe. Ini. Kansu leo. Nya yape la mwona duwe. Mwuzo kati sisa utahini. Azukere kubi. Zanzi. Mwana nchi akupa yari kutoka kumbuni.